amangati kumbireiwo iko kunaise kuti daizve vauya vatinura mupenyu amangati kumbireiwo iko kuna Mwari kuti daizve vauya vatinura mupenyu King Size amokusiraite ofisa Nokia vakashongwe mama Magarimo ndiro Simba anditika makasimbeni tikasimba sekumba akumba kwamukapo butu basa mukurova anditika we try mama we try to about tipedze ka Uzote pamuru kutouya hapa next time aya. Mwanta polisha all those yani mukona manje. Anditika. Aiwa mukurova. That reminds me. Ndaona track ndichipinda ndatedza kusvika nemotika ndatopaka motikari kuzasi. Gonyeti. Gonyeti rukutakura madhack pana ato gadzisa masiling mahafaya. Aiwa rukutakura madhack pana. Alright. Yeah, zvazvo tiri. Mangwana ndonotenga mafoni. Ekuti ndiwe nevanhu ka votora ma pictures nema video. Kuti kuti nditumire murume wangu kunze kwenyika unongoziva kuti murume kana achikutumira mari anenge kuona kuti project iri kufamba iri. Muda kunotenga mafoni. Mune vanhu vanouya kuzokubetsera kutora. Mashtora rukumwa ashtora ruku. Musandetseka. Mama ndo basa re-time technologies iroro. Mama time technologies inokuisira makamera parapa nema tripods, lights ekuti chero usiku munokwanisa kuona video usiku. Anditi zvokuti inenge chito premium there and there. Time technologies vano supply macameras anditi macameras ekuti chero izvo zimusipo imimi amfa kutonetseka kuya kuno munofanira kuita muzvengi zvichitoitika kuno mitongozviona mitongo kumba murikona manje kwete zvokunotenga mafoni moya nevanhu motora modzokera pamba murudzokera panosara pachitowa kwa chimwe kana panosara pachiwa kwa chimwe chakaipa anditi sezvi baba vanenge vachitsoona kuti kona iyo yamaisa iyi zvoitobuda live vanokuvigira makamera matripods zvese zvichitori panzvimbo vakachongwe muri kutaura kuti kune vanhu vanotosupply makamera time technology ndo basa raimama mufunge kuchechi kwedu kunotodiwa makamera kunotorwa mavidhiyo service zichiitwa service ichiitwa kune all night prayer unotoda mavidhiyo mama maita lucky time technology zvaita manje sememo vanenge vaita maservice vanokusupply macomputers malensi ari kuenderana nenzvimbo yamuda kutora kuti yakakura sei pane manikon macanon mama zvese ipapo motoita stream malights amuzoseva zvakare muchechi megona munge mune rima pamagona makaita sei vanokusupply malights mabatteries emakamera kuti hapana service inofamba mbonzi yapotswa nekuti ende muri kumba vanenge vari kumba veve vanokwanisa kutiona patv vasina kuenda muchechi time technology ndo basa ravo ma-accessories ese ema-cameras vanozokuti kana munogona mune kamera yenyu isina bhatiri vanotokubatsirai kana kuti munogona mune kamera isina lens vanokubatsirai kamugona mune lens isina kamera vanokubatsirai vetime technologies matoita basa atakamwa drone vanhu tokusupply futi drone kuti muri pachechi paipa rechitotora chibhuruka padenga so vanhu vachinyatsokuonekwa service yes vanokwanisa kusupply madrone ende munoziva kuti chivakachonga maita basa ende vanosupply nemaprice akachipa akachipa time technologies munoziva kuti ina ndichamira rega nditomhanya ikoko kuitira kuti nditsvage makamera ekuti kuchechi nemakamera ekuswesa kunoko ndizvozvo mama nekumba kuitira tuvana kana turi twega kugafamba zvechiona kuti tiri kuitei ndizvozvo mama vakachongwe ina ndichamira kufambi zvakanaka time technologies ndokushuta zvine ungwaru manyai